Facebook yese yakazara nemabhokobhoko. Vakatamba kumana nezuro. Social network platforms esa yakazara mabhokobhoko. Akomana. Kwanditi wainge wina ndipapa wina vanhu vese vaingogana kana varume ivo wakangona nechakagana nachipo chedu but vese vanga varipo ipapapa timu rese roriri vaingoagari zvangu zvimbori zvenhingirikini zvazvo zvokungotiwo ndezvechi zvekuti mabhoko anga awina sevanhu vaisapota handitaionera pamwe chete. Aiwa akanaka chipo wakanaka. Oh my god. Zvokuda zvakupinda papi atanga kutaura kuti chipo akanaka ndiani. Hagana munotodana naye. Lakuenda chibuyana nje. Kamaitira akatotaiwa ndakatozviona kuti pane 20. Shambata ngaumamisa. Nenyaya yekungoti chete zvatangira panyaya hagi yekuti vanhu vaihagana vanhu vese vaihagana ivo ndiyo vakangona kwanditi ndokufara kwacho andi vanhu vese vaifara here ipapo. Pane mamwe mafariro amunoita ndiziva kuti pane munhu ngazi vana vakadzi vanhu ngazvispekti.